Honai mhopo iyi nhaimi. Hii iri kuramba ichikura ka. Honai dzimwe idzi. Zvinoramba zvichiwedzera munoona. Muzvona. Oh. Idzi mhopo idzi. Ah, okay. Sorry, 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 sorry. So guys ka, ndauya nenyaya. Ndine nyaya. Imagine pamba pachinzi pari kuroogwa mwana. Pobva panzi pari kudiwa hwanya ruzhowa. Apa imi ruzhowa gwacho hamuna pamba. Munohwanya kupi? Munohwanya gwaani ruzhowa? Kana kuti ruzhowa gwacho ndegwiya gwiya gwekuti gwe gwakaiswa ma gwaka gwakashoshewa nemahlahla mahlahla mumaziva masanzu emuti ayaya hatidi ruzhowa gunodaro iye zvino izvi ngatingoisisaiwo mafenzi vakomana kana kuti maitaura wani panapa muchiti hanzi zvaibhowa kuti waimutsigwa kuti muka undodzinga dhongi riri kudla mupopo riri kubhanda mupopo pashe inyaya yanga iri nyaya yekuti chii tatisina mafenzi tatisina ruzhowa iye zvino izvi tine chikomana chinogona kukusotai bo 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 chinogona kutokukavirai bo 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 zvokuti hakuna munhu anozombomutswa kumusha uko light on fencing fix and supply chikomana chiri pambari apa mm. Mwana anogona basa zvake iye guys. Anokuisirai mafenzi kwese kwamuri anosvika. Chipinge, Bulawayo, Beit Bridge, Masvingo, Chingwizi, Masangula, kuGokwe kwose kwamuri anosvika. Anoita inonzi fix and supply. Anouya nefenzi yake nemota yake okuisirai imomupa mari. Chenyu kungomusendera message. Ane peji rake rakanzi Light on Fencing Fix and Supply. Kana mamusendera message okupai quotation mobva mataurirana mowirirana zvamawirirana ouya okuisirai. Ngatisapotewo mwana wevhu anenge aripo pambare apa ndopaanogara but anoenda kwese kwamuri. Anoisa mabhabdi waya mareza waya pavanoda kuisirwa mareza waya pamajurawo avo anoisa magame fence anoisa zvese unoona kukombesa garden yako Chikoro unofenza, unoona kufenzesa musha kana munda chaiwo chaiwo anofenza, anoita zvese. Light on guys, supportaiwo mwana wevhu. Page rake rakanzi Light on Fencing Fix and Supply, Facebook page rake. Hati musapoteiwo, ari kuedzawo kuti zviite. Munongoziva kuti zvinhu hazvina kumira mushe, vana vari kuzama, ngativasapoteiwo. Hadhuri ende unogonesa basa rake. Regai ndikuisirei mamwe mapictures mucomment section ebasa raakaita. Ndapedza, ndini wenyu mama, ndini mama amai.